Hi guys, Muri say guys, Muri say guys, how are you guys? Hi Mandy, no matter how are you? Charity Mabika, Jiri say Auntie Maitsi, Muri say Prudence Machache, how are you? Monica Maunga, Jiri say Maita Mutsenza, how are you? Mandy Graham, how are you, dear? Hilda Nyakabau, long time, how are you? Say, guys. I'm more like a wrong sorrow, you guys. Thank you, good Ramagod. This second dog so got Ram Soro Canas. Bogazra Duka Futsrampunas. That only got this guy to that would lapse. Hi, Manawa Mambo, how are you? Manawa Mambo, she said, boy, how are you? She say Emily Magwenzi. Janet Edward, my Zembe, Muri say, Anna. Check it out on the room. Anna, it's live. What is this? It's live, Wangu. No, how are you, Hazel? She say, Jassy Prim. Good afternoon, dear. How are you? Sherilyn, how are you? Brenda, Darika, Judith, Jonah, how are you? Belinda Skippy, she say, Sarah Chabata. How are you? Molin Keteni Kairo Molina Kukuza wali kuti tinoona neketeni kuti live kana chimunya keteni guys keteni Cynthia Magidi, how are you? Dre last time you said to mwanangu, how are you? Ukuti say my Matilda, how are you? Leti Mudoni mama kubeka nakai wandauya pande guys tabe pa 192 ngati fambe fambai mushike pa 500. Hi Didi from Africa wakaenda ridi kuti grosso madora sha Tigro madora mwe wangu iwo ndo mwe wangu sha unguta kurawo kama tumadora oya natko haoni ngwa gona ere he ndidoka ndari inuri sei kuri kunagiza Africa he kumba iwe kumba ndo kunondagiza ukumboro wanezwa sha uchimboya tsofila free uchimbodya corn ice cream uchimbo iwe sha kumba konagiza sha right. Yes, Suzanne, Dlamini, Juliana, Jiri say, Sasa, Andribo, how are you? Clara Ndribo, Podadimpo, Morisei, Natasha Nyati, how are you? Sipongile, Skauke, Jiri say, Petronella, how are you? Shumba Kazi, Hansi Samayawia, Shana Nidia, it's now better, no siva, it's now better. Unoto not to 7 is a kuto chayao, Kwakati Chene, Tosopizana 8, and that's it. Well, sure, Didi, we are now, sha. Hanzi mazenya kurova Joy shauri iwe mugari wo mu UK 2 ma 20 years na Joy shauri mumwe we ma 20 years shauno yatsa kuziva kuti shift ile kuno E8 to 8 12 hour shauno siva one my sister saka kutoita zvibasa ka toita zvibasa kuno kutozo uya zvedu kana tisiri pabasa anditika toita zvibasa tozo uya edu kana tisiri pabasa mwari vachingoti gwerisa zvakadaro anditi Telani Musque, how are you? Edmo Niapila, I flew say pelile manje sengi right. Tapa 237. Mangane 054 unjani 054. Rock Zaza should say Mama Ka, I can see you. Yes, Maina Magomba should say Sharon Doma, how are you? Holy creation. My sister got to boy feta Nira nyimbo takada pesa nyaya dzevanhu vawe nenyaya dzavo tichizonyatso mune iyi iri kuitika kuZimbabwe ndoyo tochipedzisira nayo zvaizvizvozvi rega ndimboya navanhu vambotaura nyaya dzavo because handizowani time kandi ndingoripo nhasi namangwana Monday chinenge chakatochaya andiona saka guys handeita apa 259 hanzi naisiye thank you dear tarongeza makoti potorongeza here shumbakadzi ina handisati asipa uchitaka kurongeza nditi asha
but inongorogedza nguva nganiko only 2 months 3 months todzokerazve kunotizvozvomorana namazipacha ya UK guys tara chokwadika yakatozvidhakigwa pamberi paMwari. Mira ndikudze UK yakadhakwa zvayo vasikana yakanaka. I think kuvana vari kukura vachipinda vari vadiki ava vana ava. Yes, isusu guys zvokwamwari chaiko ka guys zvangu ndingoseka ndigumire ipapo anditika kwaibayai live muchienda kumba tokuperekedza ite chinoda kunzwa right joy. All right, ndinofunga tichakujoinisa zvatinoita manje 8 o'clock pandinodzoka kumba pepa mazana ndikwanisi kubaya live. Tine prayer group redu nema prayer warriors, saka tinotanga ma prayers exactly na 8. Saka ndichitokuda mbasa vanenge vakatomira ndichitopinda motikari nditozara ndakutodriver katove ma prayer akutorowa ndisvika kumba topedza 8 to 9. Saka pandinotopedza manje unless tazosvika pakudi tapedza saka ndo kwatiri kokoko kune kwatiri kumbofamba nenyaya dzedu tiriko kuma prayer group kokoko. Saka kuti ndibuye nemi kusendogona kuenda nemi but kudzoka pane pakatoima gozani vakatomirira. Remember tiri vanhu vekunyika dzakasiyana siyana tinozongosangana online totanga kuningirira kunamata. Saka tototechitotrawo vekuAfrica because time inenge yafamba. Andiwana vekuAmerica vanenge vari right because vasikati but vekuAfrica time inenge yafamba but iko zvinhu zvezvaanani because tinesena nechi ne 1 hour kubva mangwana. Saka zvinenge zvabeta andimaona zvinenge zvabeta. Yes, bubbling Brenda, how are you? And nice thank you. Ndachitodunura mabhanzi nekutodunura ibvudzi ndadodunura shinda chete ndamirira kuti ndikozorigadzira handei guys tapa 300. Yes, Diamond good. V Jaxi, how are you? Kubva makusendi chitenderera aiwa ndauya priestess dio vetsipo tapa 315 handei guys. Tine nyaya dziri panhanzi please mwedi so andizo timenini vakangana se vanotipa feedback panyaya yakamati vakangana se kuedha because kunotsene vamwe alright vachakuti chakuedha I'll aid you chakuedha kuri kurubatsirika zvisingaitsi you know kune tinotoita matestimony yakawanda amwe muchamanzwa pano matestimony umwe wacho ndichamuunza pano nhasi because ane nyaya yake hanzi ma prayers ari kushanda tikuzviona Mwari wedu avarambi vakanyarara anti masisiva tinongopinda paimba yedu pacloset mimba yedu yemukona yemukati ndokune hondo dzese hondo dzekutaura nemuromoromo dzedziyaka hadzina kwazinoenda itasebenzi nyarara kwaunonoturura nhamo dzako waunonoudza ndionomuziva hadi rusha unongonomudza uri 1 zvinhu zvinongoitika andiwana. Saka pindai mumaprayers guys mungoita yamuri kuita muri maprayers makanyarara anditika ita dofo nyarara silence goes a long way. Asi anorwa hondo hatisirisu anorwa hondo ariko kumusoro kudenga vanhu tikanzwisisa ipapo kuti anotirwira hondo idzi ndimwari atirwi nenyama neropa asi nemweya yemuchadenga munonzwisisa anditi right handei guys tapa 306 ndopatave 306 ndopatave 306 ndokwatave 310 hanzi ndandisida naisheni to aid mikuprayer group tinotongoita live prayer itori live prayer chaichai totongoita live prayer hanzi ndatembeka edmicho zvinondozokuzai mose atiite zvegroup atina group tinotongoita call once group call potorohwa papo maprayers group atina zvegroup tinongoita group call pafoni papo tiripo takatowanda pachitorohwa panotodandamugwa maprayer ipapo ndopanoitika zvese andimaona pagroup call yes andimasiziva kana uchida kukura siyana nazvo zvimwe izvi takabva kunoziziva takaita haukuri unotozvirestricta kukura vana vachadi people they want clean content they come watch the drama havafollowi then vozoenda kunofollowa kune clean content saka iwe uri kuda kukwira kusimuka hazvibudi be quiet ita unoita handika uchaona kuti upenyu hwako hunototera shape hunotochinja but they will come for you but unoramba wakamira because the moment you try kusuduruka kudai kubva kuchimwe zvinhu so kana wanga uri wavo they will come for you but zvinongozodarika hanzi sai zoom sisimokanda link Clover I think uri right let's me work towards that rega ndikumbire vandina vamwe vaite zvezoom tipinde muzoom topinda I think you are right thank you Clover rega tiite zvezoom tokanda link 8 o'clock mopinda pazoom porowa pazoom I think that's okay toita create a link rezoom guys chakumbira one va create a link rezoom then tokanda tosangana ikoko andichika toenda mberi aiwa vanhu vaneta shomakasi vanhu vaneta vanhu havachadi vanhu vakuda vanhu vaneta ndochokwadi chaicho nyangwe neso vacho taneta isusu vacho tatonetawo takuda ngozviita tunhu twedu takangozvinyarara takangozvidirawo peace tiri kuzvikona kwedu but still they will come but you just know how to handle it. They will come for you wakanyarara usina chawaita usina they will provoke you they will come for you
I think chero provoke the best way ini guys takakunda nekungo block. So anditooni zvinhu zvinenge zvichiitika. I don't see. I'm at peace. Autooni. Yes, rinokura zvakanakisa anditooni. Saka zvezvitondiitira. Yes, ndicheka Zoom brain rega tiite zveZoom link ticreate ka brain ticreate Zoom link racho otipa iwewe ndikiri yacho ongoti access kuti tipinde ticreate imimba mini brain create mutipe tite vanhu vakwanda vapinde pana pabatsika because we have been praying kuti munhu wese ari pana pa awane rusununguko rwake tikuna matatu even madialysis ari pana paka vane ma problems atiziva problems enyu but trust me guys kuti Mwari vakutoshanda nazvo nemi techingoti Mwari madialysis edu ari kupindawo pazvinhu panguva dzakaoma panguva ino tatingokumbirawo kuti Mwari mupindire. We don't know what they are going through but Mwari pindirai and we are praying kuti Mwari this page repana Mwari vari tore direction yavari kuda harisi redu ndere community so we have allowed God to take it the direction that he wants to take. Vaindise kwavari kuda kuti riende kana vakada kuti riende kuminamato ngariende ikoko kana vakada kuti riende kucharity kwagarinde ikoko right takangosarenda we have surrendered it takangoti Mwari titorei kwamuda tiende koko tiendese ikoko tingoripo what no say nothing to say saka takangomira takadaro hansi menuda kuti ndikadya sadza ndo mudumbu hauna mausasere hauna mausas guys ande itasvika pa 336 ande wa isusu pana pa 500 tinoisvitsa ande tega and share guys tega and share tave pa 338 ande ma problems aunga mapedzi mukati mopenyu but it's aita munhu focus newe focus on yourself izvo zvekusoroteedzana nema street asina chaanokupa guys haana chaanokupa 1 haukuri 2 unotosvikama uri munhu asina basa unozvidzikisira chokwadi chakana unozvidzikisira uchiti mangwana wadai watukana naningi mangwana wadai watukana ningi wapindura ningi watukwa wapindura ningi unotozvidzikisira kutosvika pa lowest level so regai vatuke guys regai vatituke kana zvichiita kuti vawane peace vavati zvakanaka iwe isu hatichaona tizvioni ende hatikopa kuchapindura tiri busy pakumweta tinoita pano isu hono dzedu kwatitongodzisa kupi hatichapinduri takambodawo kudzirwa honde dzikupindura guys unonyazonoti pakupedzisira ndihosina unonyaza kutokwanawo futi hanimaona because unenge uchimhanyisana nezvinhu zvao unonyazoudzwa uri kuudzwa kunzi hesifeni zviri seisei uri kuudzwa kunzi bring the battle for me. I'll fight this battle. You are not fighting against the flesh and blood, but you need to go to war. You only nyama yo neropa yo. Saka unotozo not samwe samo handa kwana. Saka regai vatituke. Vana kingwe. Regai vatituke moya kuti kana vachita vawane hope. Handika vachita vawane peace after kutituka. Let them continue, guys. We are not there to fight or to do. Tanita guys, we want to focus on us. Let's focus on us. And let's focus on matters the authority and Tanita guys. Tanita plus tiba mwetatori ma role models evanhu vakawanda. Nasi ndiri kudai mangwana ndiri kutuka. Nasi ndiri kuita zvakanaka mangwana ndiri kutuka. Hazvichanyaso kutobuda zvakanaka. Hazvichanyaso kuita zvakanaka. Saka regai vamanye narrative inenge iripo guys chero mukawa kuchisisimeri vahlamuni ingoti vakahla zvekusora muchatukana nevanhu nokudi hazvishande guys you need your peace we need our peace iti vakadya chero kukai vaonekwa kune munhu angakatokwira pamusoro ingoti munhu angakatokwira saka imimi chisiyai zvakadaro varegai vaite ndokungopedza nyaya guys nokuti anetsa hesi maipaida muri seisei zviri seisei Taneta guys, regai vatuke. Regai vafambenda tukukwira tukuita growth. Izvozvi ndine patichati famba apa ndine vamwe vandichakunzirai pakati apa patichati kuzvipasti tuku pane vandichakunzirai munyatsokuona kuti tiri kuwina. We are winning guys. Musilence imomo. We are winning. I came for social media because what I came for and it's winning. Ukaona Mwari ndakazvibvunza vane vanobvunza kuti Mwari is this normal? Zvimwe zvinhu chitika zviri normal here Mwari what is going on nemi Mwari makanyarara but munenge muchiziva chokwadi God you keep quiet but ndakasvika pakuchallenge Mwari izvozvo ndichibvunza then ndakatsiurwa nevanhu vari mugroup ndona matana vakati because ndanda kuchenja kuti Mwari why muchizonyarara muchiziva chokwadi you but mashandiro aMwari asiriwo mashandiro edu guys vane mushandiro wavo ndikakakutsiurwa kuti mamuda kuti zvitike kunani mamuda kuti zvitaugwe kunani imimi chitonyararai. It's okay, mommy. Let's get to. No, we'll go to our story. Don't worry, Dre. I'm just talking to my people. In conversation, yemumba medu munom. Atisha restrict to tita uraiwa. We are not going to be restricted. Let's be younger. Yeah.
We are not going to be resisted tichitaureka nekumba kwedu kauya tiri pahome ground. Pano tinotaura zvatinoda hedu. And tinotaura zvatinoda. Hanzi naAudrey yemurainde kuti my sister zvakaoma my sister ameno ikokore gai aite ai Tanita kana vachiwana mari nokutituka aiwa gai vainde go ahead, let them continue guys. Aiwa let them continue. Right. Patricia Makope wants to join. Ibomira Patricia. Okay. Patricia. Hello. Hello. Hi. Hi, makabisi smeli. Did I tell say? Mara kuchengeta mimi ngathi mabasi. Tirimo wedu ngori mo tsungo chengetwawo. Watokudza Mwari na izvozvo. Amen. Amen. I don't smell. I think you still remember me. Ndakambo contact her sometime. I think February, March this year. Uri uzati ndiri live? Oh, muri live. Eh. All right. Kana muri live, then I will talk. All right, sure. Okay, sure. All right. The guy tunze ina ndichazivi guys. Ndisandaunza mkola wedu panapa. Wenyaya tisatawana makozo makasiyana siyana. Evana kufonawo. Ndinoda kuti ndimbotanga ndabvunza guys. And chisenge iyakola ichetara nyaya dzakawanda change chikada chinza tinyaya dzasangana ndikamana sarasike. But inyaya iyakola ruda kutaura guys anditi I don't know. I want you diaries to help me before I bring the caller. Because caller in comment section is on standby. Akamira kuya anditi. Pane nyaya inenge yaitika. Nyaya yaitika anditi ndaitawo kune munhu wenyaya uya. Shamwari pane nyaya iripo ndatry kupinda pakati kuita dialogue. But hazvina kupera mushi. Handiti right, this is a person antika ari kurwadziwawo ari kuchema auya kwandiri anditika this lady akauya kwandiri choti ngapabaiwe live nezuro. And I'm like, no, we have to hear the other part. We cannot do that. I called the other part antika ndobva dialogue ndikati ndikumbura unblockani tite dialogue. Then we try to do a dialogue antika manheru kuti tinzwisise kuti nyaya kufamba sei. And then in the midst of trying to solve this nyaya guys aina kubuda zvakanaka. The other party iri kucomplain Roy yakabva yaramwa ndobva yadropa handi mana ndobva yaenda. The lady ndobva tisimeli ndakakuudzai kuti munhu uyu atauriki naye. I've tried. Ndinokumbura kuti mubaye live. Handi muri kuona muri kunzwisa ndati mundinzwise guys. Now ndauya pa live handisiri ndikutaura nyaya iyi because ini handisiri nyaya iyi ini ndiri host. Ari kuuya kutaura nyaya yake ega. Then later on because nyaya yaitwa naMeli anditika mozoiwa yakutaura kunzi Meli anozodai munhu akaitira ningi chakati munhu auya akacomplaina. Saka in other words ndoda kubvunza guys, tosiya here vanhu vane zvichemo avachauyi kuzochema here paplatform panapa because takadziita kunonzi maitirei aifanira kuitwa nyaya asi inozoitwa kune imwe platform. Ichaenda inoitwa kune imwe platform. Imi mafanira kuita because mukaita nyaya iyi antika maitirei nyaya iyi mari mabvumirei pamunhu platform mamupirei platform kuti auye kuzochema. Poitwa say before I bring the person I want to hear from you. What do you think we should do? Because kana vanokuipisa vaya vakuda kutaura kumberi uko vasina nyaya dzakuva kutsvagira nyaya vanoti akaparadza ningi akataura nezvaningi but it's not me, it's the person. Pane zvakaitika anditika ini I tried anditi kuti paite peace vautaurirani vawirirani zvaritadzika. Munhu ari kuchema ari kuisa kuti ndoda kuenda palive. I want to tell my story kune vamwe. Tonyarara here hanzi regai dziende kumwe namai vatana. Saka what am I doing on social media namai vatana? Ndo yangu kuzongotora content ndichipa vamwe. Ndizvo. Is that what you are saying? Hanzi namai vatana ngaisauya ngaiende kumwe. Saka togara toto ndangoya yese nyaya yese vanhu vese platform rine kubva kuti rikure svika parasvika antika ndiri kuti vanhu vaiuya pano vachiwana sununguko. Vamwe vakadikabva kune vanhu vandakadikabvira mari dzevacos hobho panapa vasina mbobvera vadzoka pano vakataura tivede toda kutenda takawanigwawo mari dzedu namai avo ndichirwa nevanhu. Vamwe vandakavingira ndichiti bhadharai mari dzevanhu dzezvikwereti ndivo vamwe vevanhu vanenge vari muzvikwata vananojoina kunopiswa meri kwakwe because ndakambomuvinga. Paita munhu auya kwandiri
akati zvakati ndikamunika no sha, we don't do that. Bhadhara akabhadhara nekutya kuex kuti ndoiswa pa social media akapesera pa munhu mari. But remember kusaidi kwangu ini ndatocreate enemy, asi ndinachoenda kuitira chakaipa ndangoti mupewo mari yake, asi ndatove enemy because ndamuvinga kuti mbhadhara mari yake. So panonotaugwa meli pai ndo vanenge vakazara vai vachiti yes. Saka ndiyo nyaya imwe irikuda kutoya panapa guys. Ndikati ndirege kuvharira nyaya nditokutaura nyaya iyi. Andika kana yoenda kunonzi sisimeni vanotengwa. Ndoda kuti munyazo ndinzwisisa. Kana ndisina kuti nditaure nezvenyaya mundipe munhu platform. Andika panoenda kumwe anti akunotaura kunonzi sisimeni vanotengwa nevanhu. Ndo pamunonzwa vanotengwa nevanhu kuti vasaburitse nyaya. Handina munhu akambonditenga kana wani mose mimi pandakambonditenga era kuti sisimeni ndinyi kana twandakambovingwa kuti nayo kwata nyaya yako kunondipe mari. Akawani kuita ndakamira musoro pemba pandikachedzera hakuna kana wani because asandambodla mari yemunhu nditi ndine nyaya yako. I don't operate like that. Andikubhadharisi kuti uye pano unongozvira nekuda ko ndionotondibata. Saka muna ndiri pakati. You don't bring them vari kubhadharwa mari. You bring them vari kupwanya munhu. But ndikumbira mudzore volume yembashakira tikunzwa music kuno kinotikanganisira ma copyrights. Mon. Saka matodi guys, because the lady is there. Do it I say. We make it a green button. I want green button. But anyway, it's also taka decide kuzvimirira. Yes. Taka decide kuzvimirira tega saka ati controliwe nemunhu. We will do. Anditika zvatinoita isusu pano. Sesu, so diaries. Ati control nemunhu. Takati we are on our own people. Handina bururu, andichadi, handini bururu socialite, handina bururu. I will do me. Anditodi angana kuinbox, please do not come. I am just me. And more. Saka tongo tatinoita pano. And why is that request or to get in school? Buda imudzoke. Buda udzoke make ice kupinda. Buda udzoke, right? I'm now tawira naka let me nakati ndikuonesei ndingokuonesai mbijana zvimwe zvezvinhu kuti muzoziva kana zvotaurika muzoziva ma attacks mamwe acho by bringing izvo zvandikutoita by giving the lady a platform. Uya chataurwa ukuka leto create an enemy guys. Panoungana anenge akaunganawo ekoko zvacho pakaiva guys. But anyway regaiti ningiriri regaiti muunze ataure nyaya yake ega. Hi Gina. Hi Sisi. Hi dear, maswera sei? Maswera sei Sisi. Ndaswera ndave pa live ndanichambobvunzawo vamwe sekutaura kwandaita zuro paya pametaura nyaya yenyu kuti nyaya idzi. But anyway vanhu vati vanhu ngavauye. Uyai mutaure nyaya dzenyu. Saka isusu bhora mberi atikontroli nemunhu atisuri nemunhu. I tried nezuro kusama kuda kubatsirai mose but maperero egame vanhu vachazozivawo kuti game rakapera sei muchataurawo mega. Saka right imi mutoda kuti muzviintroduce kuti ndimani zvakare chakunzai pano chii motitsanangurira nyaya izeri. Makope but yendo name yangu pa Facebook ndoshandisa Mamaka Triple J's. Okay. Nyaya yangu yakamira isekuda Sisi. Pane the lady Anita Shimaye products anonzi Anesu the hair doctor. Achangotanga business rake. I used to have long hair, natural hair. Ndaka order my products kubva kwaari kubva kuZimbabwe. And she's the one akatenda akanodropa pabazi because business rake rasatranyanya kusimuka. Saka as time goes on ndakazongota ndoda kumbogera musoro wangu to start afresh plus line yangu yanga yanyanya kupera. Ndobva ndamu approach